Point 5 Creative Studios. Feel the story. Hey, what the story? Like souls, Mind 5 Creative Studio. Zvamanje manje nyaya yeCAB 3 ichanetsa. Kupasa kwayo kana kubvumirwa kwayo kuchatinetsei nekuti panapa tiri kuona kuti vagari vemunzvimbo dzakasiyana siyana vati zvinganetsa. Uyu tisu takamisa papawa uyu MP uyu tikati aite zvido zvedu isusu sevanhu, but ko kana akuti ari kuda 2030 ari kuda kugara mupariamendi kusvikira nguva yatakati iye abude, iye oramba arimo sei? Haisiriyo nguva yatakawirirana. Kana takakuvhotera tikati gara mupariamendi uchitimiririra kwemakore 5 akapera tinoda kuti zvavharana. Kana tikati gara mupariamendi kwematemu 2 akapera zvinoreva kuti 10 years dzakwana, 5 years. Kosei imimi makuda kuramba muchitonga? Sei imimi makuda kuramba muri panyanga? Vagari vamva vati aiwa, isusu tinaro simba, makotsi tinomaziva, takuchikusungisai ma-MP nenyaya yenyu yehuori, nenyaya yenyu yekuda kuramba muchifadaya muchidya mega. My name is DJ Oli. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, mashoko andinawo ndo ari kubva kuna Sicilini handitika ayo Baskoro News. Vari kutaura izvoni kuti the people of Gokwe Kambuyuni have taken MP Spencer Chuma to court for attempting to stay in parliament beyond the term limit without people's mandate. Anza ari kuita zvemusoro wake, arida kuramba arimo akagara achiitei? Isu takamudza kuti tisu takakuisa, tisu takakugadza. Haasiri ega aendeswa uyu. Big up kugokwe mati aiwaka mungaitirwe zvinhu izvozvo zvekuseri kwatsuro handitika. Zvikanzi futi the people of Dangamvura constituency vaendesa futi chani chapfiwa Prosper kunzi uri kuda kugarirei? Uri kuda kugarirei mupariamendi? Big up Dangamvura. Dangamvura vakarongeka, vari kuziva zvinhu zvavo, vari kuziva zvavari kuita handitika. Zvikanzi the people in Chimanimani East constituency vaendesa Bla Joshua futi nenyaya yekuda kuramba achitonga beyond term limit. Pari kupisa zvekudaro. Zvikanzi the people of Chikomba West, the people of Chikomba West vaendesa futi Tatenda Mavetera kukoti nesemunyaya iyoyo yekuti aiwaka isusu takati tonga 5 years, tonga 2 terms, tonga 10 years, wabva isusu topinda tosarudza mumwe watiri kuda. Saka iwe uri kuramba uchiita sei? Zvikanzi the people of Harare Central have taken Love Mojimo to court for attempting to stay in parliament beyond the term limit without the people's mandate. Ndo nyaya dziri kunetsa idzi, ndo nyaya dziri kupisa idzi. Vakuchisungiswa ma-MPs ayaya vari greedy kupawa, vari kuda kuramba varimo mupawa, vachida kuita zvinhu zvisingadiwe nevanhu. Ndicharamba ndichikupai ma-updates, ndichikuudzai kuti chii chiri kuitika, zviri kumbofamba sei, but kune vose vakwanisa kumhangarira kusungisa mamember of parliament avo, tiri kuti rambai makadaro. Big up to you. Ende vasati vafambisa mapepa ngaafambe, ma-MP ngaasungwe. Ende ndo patichaona kuti matare edu edzimhosva anomira nechokwadi here, anomira nevanhu here. Mukuru wenyika makaona matsamba ake kuti akasungwa akaendeswa kumatare edzimhosva. Nyaya iriko kuConcourt iri pakati pekuzeyiwa izvozvi, yakanzi judgment reserved, but kubva kumakuhwa nemahunga ari kutaurwa zviri kunzi
njoga dzinogona kungovaremera vakuru ava nenyaya chi nenyaya iyoyi handitika nekuti zviri pachena sezuda raWicknell Chivhayo handitika hariwandisike rinooneka nemunhu wese saka hapana chekuhwanda apa hapana chekuhwanda kana zvikanzi nemutemo wenyika tinofanira kungoenda kureferendum ngatingoendai kureferendum takata sei takaenda kana zvichinzi neconstitution bumbiro remutemo wenyika richitaura kuti president anotonga 2 years ngaakangotonga 2 terms idzodzo handiti kanoti 2 years kana zvichinzi president akachinja materm limits haasiri iye anobenefita the coming president ndiye anobenefita ngazvingoitwa saizvozvo ko nhasi zvazoipa papiko iro bumbiro remutemo takarigadzira pamwe chete sevana veZimbabwe. Masoja ari kuzviramba, mapurisa ari kuzviramba, masinhamba vari kuzviramba. Vanogona zvavo kusazviramba pajekerere but nechekuseri uko information yatiri kubata ndiri kutotaura kuti havasi kutoda havasi kunakirwa kunyanya majunior soldiers ndo ari kutambura kuti takuwara isusu dai matitirawo plani tambowanawo chiviri because maseniors akapiwa mota maseniors akapiwa dzimba maseniors ari kupiwa mari inotenga but majuniors they are suffering. Even mauniform muri kumaona pasocial media akapaduka akabvaruka ende zvinhu zvinonzwisa tsitsi zvinhu zvinosiririsa kuti nyika yedu ndo patasvika apa. Saka kune vese vari kusungisa nevari kuronga kusungisa ma-MP avo rambai makadaro rambai makadzvanya ndonyaya yanga ndinayo manje. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.